comment section no vela loka nigiri exactly but anza mana 10 chingonyepero obvious we mese titandare banana mna uwe on vasati vauya shati Maslolenas. but mai manje so pane handi chiri pa 25 seconds mai manje pane patoneka ne 5 bana USD ra singeno mandezi ukalepo vanokwanisa kusenda ma thanks thanks pranga rore right waudze sha pana ne mara pane 1 like which means pane munhu masquera say pane 3 wagwan maida se wagwan wachikisane hanzi hey praise hello how are you mashika titambire hanzi what do you mean ndiripo mamsari makubuda wana pane vhati pane chibhorana anokwanisa kumvurira ine mwiyo sake tinonga vhati madi amanapo here antisasvika madi ukuhoreswa wazika na mafanza 23 asvika asenge singaradze vanhu uzona samana madi we out here in Las Vegas ona imenya 35 years single 35 years of being single 35 maswera se polatu oyo hanzi hello wadi praise boy here madi wagwan muri kuita semese hai anzani top fan since day one. Shout out to you Junau DB nje hanzi muri sei Rastafari shamwari pane munasenda mari shamwari ndianu aona Rastafari hanzi smiles in shout out to you 99 euro ari kuchandoka munhu shout out ko uri koko wakapenga Rastafari ari panapa. Thank you so much tunoimwa masese shout out to you Buira say man we out hanzi hey praise my biggest fan. Shout out to you Chantel Nobuhle. Yes praise madi hanzi please drop another video today mangwana hanzi drop another video mangwana high praise madi mangwana video man ndikupa thank you muna drop mari ndiano smile with n shout out to you do first time yangu po mari pa life and simwe ne ma lives patoni yala shamari chibaba munhu yeyo akapenga chimama shamari amana maira say we out here in Masvingo ndine team rangu Justify Justifatso aiwa uyo ndi choreographer unonzani choreographer akamda kuhaya muchato nemawe munoita zvimachi ma-weddings choreographs hanzi video remaro uyu mukadzi wangu uyu wada video remaro ushu mamona ndiye mukadzi wangu uyu ndiye best boy wekumaroro so man raumwa vhati pana ndozvoda kuitika ndarowa nenyota resa sei mirai Hey praise, I'm biggest fan. Hi praise, keep showing us. Tukuda video remaroro. Where are you in Masvingo? True. And where are you in Masvingo Shamar? hanzi ukupi Masvingo? kumasvingo ndiri kuenda kunonzi kwamajangi uchabigwa uchiudza ndi ma location. Aiwa wanga lotenga masese. Lotenga masese. Awatengi masese. Vana lotenga masese. Shangwa ndiri kwamajangi. Road. Road Lotenga kwamajangi ndiri webhomo review site. Aizumi usko. I live aizumi. Live aizumi. Serious. Muri kuita sei ndiri kuno Masvingo. Meantoni background. Right, amana. Ndiri Las Vegas. Varotenga masese vachona ndiri panapa. And keep showing us. I'll keep on showing you. Tikuda video rema rikuya. Where are you Masvingo? And musazo nonoke ne video mangwana. Obvious 10 video re rakadira. Zvinenge rakadirwa sugar. Mangwa 10 is obvious. It's a must. Name celeb. Hanzi. Afana nomzava. Hanzi. Hanzi this nyanga the choreographer. Amana choreographer azikana Masvingo yeso. Vanda kuita zvima steps. Zvima ndito kumaketa. Free. Uyu musikano akutsvaga. Wekutanga arutsvaga anorora. Ndochekutanga. Ari pa serious ane mota nemari. Ndizvo. And make 6 bangs. Andika. Right. Justify right panapa. Justify. The biggest trader in Las Vegas. Doro. Nemachi, nema bad.
Wagwan, Ango praise, Wagwan, bro. Madia mana, Mugida say, shout out to you. Anzo Wadi, Max Race, boy, Mugida say, Marumisa. Reporting live from Masvingo, man. Shout out to you. Tell me where you're watching from. Dudes are going to Kupi, so. Dudes are going to Kupi. Dudes are man, to go to Kupi. Do shout out to country. Can I go to Botswana, do Pakistan, can I go to South Africa? E-wallet is so. Is so right now. Tell me where we are watching from. But I'm Zimbabwe, dudes are going to take it at time. Toronto, Tingra, Rushanza, Dinamurunga Banap. What do you think? 15. 15? Go just fast. We'll trade again. Biggest trade. Saka yo kuita trade ngipi sina mari yo. Muri kuona muri kupi? Anzi in South Africa mumukuku. Uri mukuku wekupi? Ukailichere kunyanga ere kupi? Vana vanakirwa nini? Mune zvamuda kudza vanhu. Ndaona muri kutsasa kamera yangu. Muda kudza vanhu kuti muri kutengesa mazai. Muri kuita nezvei? Tauraika. Muri kuita nezvei? Vana vangu vachindipa ziso. Mune sister vakwenye. Muri ndonitemkwasho vakwenye. Okay, wena utin wena nawe ngizokhuluma ngeni nawe na wena utin abuni utin wenzani wena ngizokhuluma ngeni wenzani wena utin wena umndebele ngumndebele. Oh umndebele Yebo. Hayi ngiyakubona uzohamba ephi Mina ngiya yeah. Uhambe ephi uhambe That's my club. Oh, wena ayakhuluma eShona. Awukhuluma eShona. Mina ngiyakhuluma Shona. Kamanje selanga kakhona. Ngihlanga St. Francis Zaphiri. St. Francis Zaphiri. See you wena. Mina umndebele. Ewe. Ngiyakubuza uzobona kanjani? Ewe. Ndakataka kugona ndebele rini. Anzi nakigwa kuyo mwana komana. Shout out to you. Ameno ndi moms yana ndi mdara. Akanzi extreme made too. Uzoti kuna mwana unosupporta asana mbona wantu. Uzoti one thing people they don't know YouTube inokudza ma comments munhu akakomenta YouTube ako all the comments dzaisa pa YouTube ako zinoappear. So kazhinji kacho sometimes munhu anondituka and then mangwana munhu akandituka I will press on profile ndiona ma comments oisa kwaita se. Ndoshamisa kuti kune zero wandisimbisa wani. Nasu kundituka wani. Nezero wandisimbisa mangwana auchandi zvinhu zvacho but number dzakanzi anzi ndi moms wako. Shout out to you moms. Muri day one munosimbisa kubva kudhara. Kune mafans angu andotoziva kubva kudhara. Manyama andotoziva kuti kubva kare andozoda amanyama. Shout out to you makapenga munosimbisa. Anzi is just farai mudze kuti haina stizi. Ana stizi banks wadi. Anzi tenga ma super. Stizi banks. Anzi tiri kutra babala. Shout out to you muri kuita se kutra babala se. Vari kumhiri kwatra babala. Isu tiri kuno kumhiri kwa Samora. Reporting live in Las Vegas. Oyo. One blogger famba ita ma live. Oyo awa. Tedotora ne vanhu. Hanzi sharp. W stream. Yes. W in the chat. Anzi uyo ndo dada na keep it up. Shout out to you. Wakapenga. Watching you from Namibia. Ndokuda isingaite ku Namibia ko. Njato yako ku Namibia mana. Ndo yako. Uzambo ko lomunyaka. Somboreve ko kuti zambo ko lomunyaka. Sonoreve. Amana tell me where you watching from. Dudes where are you watching from? Dudes the ma connect ideas amana. First of all, life I'm going to find something people. So I should always open my lives go man. And it's Masvingo. It's Masvingo it's Masvingo. Okay. Ndinofana ko zvekudaro mukufara nemukusua mama always behind you in tabs. Shout out to you moms. Tabs ndekupi Durban. Kini zvimwe tabs. Durban. Is it Durban? Shout out to you. Ndimi wanhu wacho mimi. Chimbo yapa Durban. Actually I'm thinking of coming there, Durban. But I wanna go Cape Town vacation. Vacation most together. So you guys, if you watch some ads, I'll come to Cape Town vacation and then I'll pass through Durban. But mari zacho mana mbinga zangu maita say apama don't go to praise again works pero nigga amana ka ticket amake kwenda pa Durban amana is cheap as imari nemenya amana angontekera ticket apa musiwo uyu ndotora ndako maizi passport is valid, monarch is ready, everything is ready. Dorara ndako
Hands I praise watching you from Zambia. Shout out to you. Zambia, I'm coming there. Ngoenda kunonzi kudhuze kunonzi kuKafue. If you know Kafue, but Zimbabwe bridge. I'm coming there. Even kuLusaka. Rombo ne interview abana wepa. Inonzi chiko chi university kuchora wangu Zambia. Inonzi Eden Hazard ndizo. Not Eden Hazard man. Eden University. Iri kutora maZimbabwe. Iri kugadzira manesa anenge gumira O level. Inonzi Eden. Yeah, watching you from Zvishavani. Shout out to you. Zvishavani padhuze nekunoka. Zvishavani muri kuita seiko? Tosvika kwere timboona toita sei. Tosvika kwere. I'm a YouTuber too. Shout out to you bro. Keep pushing. Keep pushing. My YouTubers ndokufarira singeti. Ndani mungo. From Australia. Bori wakaenda ku Australia rini? Boy. Iyo. Utara Australia kupe. Aiwa, wakomana regerai. Munoremara wakomana. Munoremara wakomana regerai. Regerai wakomana munoremara. Sere. Regerai wakomana. Iyo kupukoti kuOsera kutira baba lazereo. Uti kuOsera kutira regerai wakomana munoremara. Regerai. Wakomana regerai. Anzi uya. Awamandosvika kuShavani. I'm thinking of going to Chirez. If there's someone in the chat who Chirez, someone offered me an accommodation. Konda kuze just fast. Ko nema Airbnb mune ndongoti pa accommodation andika. Uza panda kwako no last time pepe. Pane mkazi akandibata akati ane biggest Airbnb yake. Biggest there yangu shangu. Aiwa Masvingo iri ku Chirez. Alright. So anzi praise kana ku Chirez don't worry about accommodation. I'm going to offer you accommodation my days anoda. So Chirez see you there soon. Maize soon Chirez. Mumbo ndipa nzimbe ngwa nzimbe rino. Chirezi kwa nzimbe nosungwa. Unosungwa? Hazina kwazotengeswa. Saka nishawe. Canada. Canada. Amana usari kuchanda mana. Why is it there's no one anombondilinga mana? Team rese riri kuchanda. Apana anombondipoka na link. Musadaro mana. Musadaro mana. Musaite yo. Tipewo malinge kwa Canada. I'm watching you from Poland. Shout out to you ku Poland ndugu yako ku Warsaw. If you know Warsaw, I'm coming there. I've been there in my dreams, but I'm coming there in reality. Mukangondipa link amana munesari ku Europe ukangondilinka chero press kwaita basa chero rikunosuka mandiro ndinotomuka ndatomo mangwana acho ndori kana ndatosvika Warsaw. Ndiani futi mumwe apo ita kuti wezhira uyu wezhira ndidai panapo wezhira hanzi ita kuti wezhira asina zhara but kuna wezha kanako desera man ama one mhenya yekumasvingo mhenya mwana yakasisa inonzi mhenya yakaita sefaso yakasisa hanzi dzimbe dziriko chabatika praise WhatsApp watching you from America amana mumuri kunzvimbo dzamuri kutaura bori wandoziya anogara mhiri kwatira babalasi azotaura zvoti ari kuchanduka ndakudhauta Woyo Keith Nyawera. Anonzi Keith Nyawera akabuda ndebvu tiri mafomu anochikora angane ndebvu dzinenge dzangu. Wani munhu akayagwa isikwane wana 2. Shout out angane wana 2 aitonzi baba Keith muklasi. Shout out to you Nyawera. Spin up doubling the chat. Yes. Doubling the chat ipu here. Ipu yekudigita. Kana iwobe. Amana one ipu iri kuvakwa mumasvingo. Vanhu vangoda kuti masina vari kuita. Haisi ningiri here fish pond. That's what's happening. Amana kuna puya kadeswa maningi fish pond. Hauzozona? Wana kubenda kwakaita baba. Inonzi chi? It's in the mercury. Making. Chirungu chako kwachiona kupi? Amana taure tinzwi. Hanza aufa lobola. Lobola ndatozonorora. Imhenye. Amusikona mhenya ndawinga masvingo. Ish. Muzoka zvakutaura. Hapana chamanzwa. Hapana. Ene zamana. Ndina justify. Ne mhenya iyi inonzi choreography. Ine zvima steps. But inonzi choreography. Hanzi bro, cut people's earphones and give them ones. Iprenge nyama kai. Mama zona kuchina anoita my earphones here. I feel like maprenge and extension. Mama. Waiza, unokende prenge kuti
unoona munhu angapfeka ma-earphones and then ocheka tambo inhema because mazuva ano hakusina vanhu vanoisa ma-earphones mazuva ano vanhu ma-pods every. If you can look at this one munoisa ma-pods mazuva ano but I'm gonna try it though. We wanna do smash people's alcohol prank. Hatiroheri muno Masvingo muno torohwa taura ii kumhanya vanhu havazozwisa kuti prank but yeah content kwanya masese vanhu hanzi aziziva angu kuti praise waenda kunoona mwana iyi mhenya ndaakutozonoroora kubvisa macows aumana macows aya bvunza kana justify munyayo vauze havanzwisise sha unozoti vanhu vangondidhauta boys ndichatopinda mudambudziko ipapa nditoona pekugara kumba but you won't believe it because mune fungo pamwe nechita se nechinyepa hanzi sure here hanzi sure here ndiuye from Australia uyaya umana amana timu riri kuchando indavaniswa ari kunowane unozo ndine mafanzi 3/4 dzemafanzi angu ari kuchando but ndikavauzori boys ndilingiyo ndiyo kuchando boys indava boys handideserve kuenda kuchando here boys but ndikuyako memani ndikufema chando so ndikunyumwa hapana dondisokana kasposa officer apa ndingokuroora chiro ne 58 years wangu I'm ready anytime soon chero chembere and watching from Namibia. Shout out to you Namibia kuma Sand Dunes anda naona Namibia yangu na Sand Dunes icho kwadi tumakita ma Sand Dunes ma pyramids eu penso akabuda depa you hanzi fara ari sober afaza unasi sober na stiz nasa ana mari sendishawa ndisendiroka 077 pa ekuke shangu tore namba mukane mari 077 894 0788 apa munhu ane Airbnb ne cafe batinoona imwa zvimari ari kuda masupa pa live pamwe ari kupema masupa ureta nyatire tori nani shamari kana chibhadhara mabills hanzi in my vision napaida zvinoita paida shamwari yangu ini ndengo neshamwari dzakanaka vanhu vanombosisire angabhebwa ndazvimashipi so indotamba nemhenya umana mhenya dzese dzanotamba nazo kachanira ke yakatogrowa yato indotamba nasikana wakanaka apa ndichaziya hatichaziye kana ari palive achakupindura iyi lezofoni yange yakuchaja pawabingakanakaraitwa ngamenamena hanzi chichapa ndazviziva prezona hanzi chibro what how far lobola wakandidaro satembe fara anokudyira bebe hanzi fara unodya mabebe vanhu ndiani anyora izvozvo stis anyora panapo stis mbloke hanzi stis tikubloke London pay shout out to you London sawane panapa muri kuchando ke muri kuita sei amana www chat tell me down in the comment section kuti uri kuona uripi ini ndiri kumafuro manyoro Las Vegas as you can see reporting live from Las Vegas nemhenye mwana yakasisa ine lacto mukadaro boy mhenye mwana yakasisa ine lacto ala language ndakaona na just for my buddies hanzi you deserve wedding I will attend satete veku osi tete veku Australia nemhenye okuzvinzwerezvo hanzi na tete I deserve wedding white wedding here aiwa shuwa munyepe manje tete veku osi munozoisa mari here panozodozokandwa kapa pakanzi tete mpinga ngavasimuke makarowa mabhingo maglasi mopledja kakuti neakwa nemukono wangu akwa yandinayo ndiri kuti muzukuru wangu praise namakoti munoona chekufambisa ndikuyepenawo mana munopledgerawo mana hanzi watching from Cape Town madi apo muri kuita sei pakapa pamujolo apo kuri kumbatonhora here kukapa uko muri kuona muri kupi kuKailich here kunyanga here kumfuleni here muri kupi kuBondes River here kuElsis River kuGoodwood kuBellevue ndoziva nzvimbo dzese spam kwauri ndiudzize kwamuri amana nditedzize kwamuri comment section muri pana ari kuMasvingo here saka live yangu ndosvika kuma 60 kuma 50 saka ndone mafanza ndodira 53 izvezvi 53 people watching me so you guys are watching me I love you so much guys and Brooklyn saka yo ndinaona ari kuchando kwa vana kunyazvana Brooklyn vaka saka mana chipo I think vanototaura chokwadi amanaka vanhu vari kuti muri kuchando emimika Leadbank zembo ndianambotumira donato akanda gift smiles with any akanda mari iri panapa almost pondo kumapounds 99 pounds vanhu vari kuchando spam timboona magifts timboona kuti chokwadi chamukutaura
ndakudhauta. Anyways, ndo maroads atinawo kuno kwai. Aminoti road yeBhasikoro here kana kuti Masvingo ndo matiri muno. Hanzi watching from South Africa. Where in South Africa? Where? Hanzi wakunyepa. Hanzi watching from Tababalas. Wagwana from Trabi. Tiriko isu ndogara kumhiri kwaTababalas ama. Kwasamona ndoko yomboshamisira but kwaTrabi ndoko akupisa zvamai manje. Kuchikoro chenzishi. Panzi Burombo Primary. Panonzi pa? Aburombo Primary. Aburombo. Burombo. Vuna rona po. Vrombo. Vrombo Primary School. Burombo. Oh, it's okay. It's okay. Ameno pa Burombo Primary School patira. Apa ke ba creche sha. Creche. Panzi pa kufandada. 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 Guys, ripa kufandada. Creche. Indo primary. Okay. Anzi Angu ndomfara in my family watching me from Namibia. Ndadika press. Ndokudawo singaite mimi ne family yenyu. Newa vakizani venyu kuruwadzano. Everyone yokumba ko. Nevaroyi vakakovenga ndovada vese. Nembwa dzao. Nembwa dzao. Novukiza advocate orone. Razanzi vakadini nembwa dzenyu nei. Cape Town. Yo Cape Town in the chat. Muri kupi Kailichere muri kupi. Anzi days done the press. Iko kuno 20 days in Australia. Akomana. Munhu kana 20 days chilingawo vamwe tiuyewo so that mukafa mune hama dzenyu dzinokwanisa kuwetiri padhuze isusu kuti munhu angane mwoyo wakanaka wemana timosera tiringeiwo tiuye kunana osi kwachina kwamuri koko nezvindikunyepe tiuyewo kuosi koko tigadzirewo mavhisa tisponseiwo titsvagirewo mabasa kumawarehouse tochemera mana muna utora tiri kuzimbabwe chikotamburira musadaro mana ingandofara kuriloketa wana Ndoda kuti loketa wana. Sama tatozobata gomo iri. Anzo nongondipedza kuita follow we are my brother. Apa fair ndrotoya shuwa kana mune link amanaka nditokumchato chikumbiro ichi. Chato chikumbiro rai ane ma link ekunze chimbondilinga timbona timboya. Timboshanda kunze. Taneta ndi Zimbabwe. Anzi Jobek tirimo. Jobek maita sei? Boyere. Shout out to you Jobek tandrimo last week you. We were there for weekend in Joburg, Boxburg North. Takabveko kuhamari zacho dzasina kubatana. But next time takaita mari Durban, Cape Town, South Africa yes. Anzi wadi praise Masvingo Vegas kupi. Ize to tikuduze ku San Siro. Ku San Siro ndiri rimwe bhawa rapadhuze. Club Gigi. Laguni. Anzi ku Laguni. Kuno asi ku Nigeria. Kune ku Laguni. Kuduze ne Goma iri. Laguni lomnyaka. Kwezi chano ndoshanirova kuno kumanya. Apa uchapurwa manje kuno tonhora. Chekudaro. Kuno like Menya mwana yakasisa. Wotozondipo juice mba kwenyu. Airi ndaride rakanaka iri. Iri ndo randofarira manje. Iri kai. Menya. lomnyaka. Muneso akatamba neni unengori content chete. Lomnyaka. Nachasifatso. Wagwan. Uya tarotomiso pa Facebook marketplace ama vaisoro tamana ishavi kanoti chi. Apana akarora kana akarora ari kwa Cape Town. Mu Zimbabwe munomu. Oh. Ishavi mana mune imepo ere. Chi chikunesa mana. Hanzi day done iri kuya. Joburg. Haha. Kusacheme I will pray ndafunga pamwe pay kama. I will pray for you first. Chokwada man. Babina matokwana batsana zobasira man. Apa ndamare kuti prayer. Anzi nakamba over here in England. Team shangwa kana kugara kana. Mafanzi angu ari kuhingira ndishangwa. Umo ndo masvingo mune Victoria's building iro. Saka ndakuziya masvingo unofambika netsoka wasvika masvingo pamuma areas muno. Uruzi hapana pa just fast apo. Takasangana nemwe mhenya muso takabva nemota yako apo paziya. Takakwiza nekune chiu. Yaani mazigaro zo. You face you boys go. Enezamana oneyamana unozoti masvingo iri so underrated. When you talking about masvingo, people they will think that masvingo maybe akutorana marodzi vanhu iko kwandotiza mota. Look at some dzimba dzakavakwa kuno masvingo. Look imberi kumasvingo e. Look mhenya dzacho dziri kumasvingo. Mhenya dziri kumasvingo. Ona dzimba dziri kumasvingo. Oh. People they think kuti masvingo maybe vanhu kuno kwanototiza mota akutorana marodzi. Andifarisa farai. So tsakori weird. Ziri weird. Farisa farai. Kwaiji? Farisa farai. Yana nyora. Yeah, the Adventure Chronicles. The Adventure Chronicles. Mpano iko. Anzi praise you are walking here kwenda kunobvisa lobola. Mayas, I'm not walking.
I'm not working. Lobola ndimangwana. I'm not working. Apa patikumbobva kunoona natsano takasutwe munyai mumoona pana apa kwa. Nekunomubvisa rasta because anozonzi muda kuzobaira pana. Rasta pakabiwa panokonzi rasta. Rasta is suspect unoziya. Pakasheka foni panokonzi ndi rasta. Rasta no geza. Pamwe papo. Pakati barasta ringangori ma suspects. Anyways, hanzi shi. Iwe. Wadakachwa zvitu. Fake man. Anotenga ntambira ma US yo ngamumira. Sinimire ku public service iwe. Ngamire hanzi ya. Message retracted. It's not a message retracted. Ko wabisire message na iwe. Usachi awo ndakudzokera mashure. Watching from Cape Town, Chaos River kuchando. Mbaida sepa Chaos River. Ndikukuziya pa Chaos River. Ndimuri pa miri peni green up inonzi. Ndaura kunyepa but ndandu Chaos River kwangu kuti ndinowana mbugara Belfry kuti uzine ku freeway enda ikokoko. Ndakanga Cape Town ndatokanga hansi yako. I doubt akarora probably is probably using it as clickbait for views. It's not for views. Why should I do that? Menye nesakai. Why would I do that? Why? Huh? You. I clickbait man. I clickbait. Ndakatorora mfunge. Ndakatora. Anzi ngafare farai weduwe. High praise. Magweja epamasvingo tiri kumaona. Aripo magweja rimwe riri panape. Guys, this is my dream car man. Makangu amchita I bought a car. Ndio ndechitenga yo. This is my dream car kamunya sona. Ndio dream car yangu yo. Wotukwenda noko. Twenda huko. Dream car yangu market. Wapi? Hapana ane crash ne baby. Wana isumudzere simbi. Anzi high praise amagweja pamasvingo high Dorothy kofarai weduwe ndewe munyaka lofalai data marwan yepi amana anzi data marwan boys do you even know kuti ninika pandiri percent in data farai akatonibvunza nezuro ke amana ini ndakaona kuti is better to buy data than wifi so ndinotenga unlimited. Guys, look at this view, this nice view yo, it's beautiful amana. Inini I buy unlimited data. Chinotondaza kuna ma lives nyezo zonzo kwandogara kuna network. Like I'm shocked and impressed kuti kumasvingo kuno kurubata network zvakadai so. Ndinotsvaka kugara. Ndakaona kugara mbata network munokwara my life every day. I'll go every day live every day. Ndine unlimited data. I can even sleep if only pa live. Kana pita nasindozviita. Challenge yo usiku yese. As long as you sending my gifts so that phone yangu aizofire but mahara. I will do that. Data ititi. I buy unlimited pandiri percent in data. Kwese kwandiri ne data. Anzi what time tomorrow? Ndionese pa Zoom. Tete. Okay. I'll go live tomorrow. Mangwana ndakarwa suit. Nendakasutura and then I'll get the cameraman to record the whole event. Wadi. Anzi isaye magweja mu vlog. Sazvishke. Praise adventure kunokuza kufona anga chitara. Yo. Madi. What's up? Hanzi wadina please. Magweja ari mugomo rapa pamanero. Mbada pakati. Round. Ndo ningirine magweja ro. I'll go there and interview them what was stopping. Anzi munya antara shit. Anzi nema fara yake. Bebiro wakanaka mama wako makuchiya baby rangu. Anzi warora wegere. Amana mangwana ndo pandikuroora man. Mangwana. Maiziya saka nasi tikumbotendera chimboona nzvimbo kunogara madhamu kunoko. Maiziya umpesu. Umpesu akutoskotomisa pa live pa kaingodedzera shit. I'm going praise to atsanga pa lobola ondonesa pa Zoom mangwana. Musazvishike. Mangwana ndokuisira pa Zoom. I'll go live both mangwana, both Zoom and YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. I'll stream everywhere. Abatapa Lagoon Bar, Las Vegas. Ni menye mwana. Aiwa menye segerera mbona saka. Aiwa segerera bone saka. Yes. One baby ripa billboard kumasvingo. Las Vegas. Baby ripa ningirino. Duma bade kunoka. Ndoanto ze mabadacho. Oh. Pane mumwe unotiona kuti munhu anoita chipambwe.
unotongojaja wega so kuti uyu munhu ikoyo hanzi cha hanzi Farai must come get his child DNA. Farai une vana musango hanzi yotore mwana wako kuhararoko ush nditsotsi jas hanzi yotore mwana wako kuhararoko Farai une vana musango aunyare rengomana uri kutambudzire vana utambudzire vana shamari pongomana zvichengetedze kubasa kwenyu asasiye vana musango hanzi ukolekte staff kubasa kwayo izonzi staff hanzi kana ata live unodedza ndokudedza msashki stay blessed praise thank you so much enda kugoma ikoko kune makorokoza atobhembwa kana Farai avane kwavamboseya vamboba matombo ikoko nosvika kobata nezironzo vari vese wadi praise warapo maita seya mana hanzi Farai wakanyokula unza ikogeshi number ndikutengere mafom anyati asi tizibhengi abvira kudhara chipiwa nhamba hausukana nhamba iwe hausukana mari so muri kuita seya mana muita sei spam where are you watching from nduze kwamuri kuona ndipiwa macontent ideas everything ama ndikuda zvese nekuda imese hanzi wadi praise whatsapp mukuita sei so amana hapana ndaida ngokumboresai nekukudzai kuti zviri kufamba sei tiri panapa pamas vegas Masvingo vlog obvious is gonna come mangwana I'll give you zvamada go and see Victor zvinobuda ndiana captive ari kuti rine utano so amati masitsi mana emu asasho mara menyu amana takusvika maraini kwemhenya so thank you for watching. I'll give you the vlog mangwana watching from India. whatsapp anupamu urita sei anupamu tosvika parodio andesvika parodio amana wadi anupamu hello how are you how do you do namaste anupamu takunda ziumbe yo wadi zix uri kufa hanzi mwari anokuda praise shout out to you I love him too high praise madi amana so amanaka thank you for watching guys I thank you for watching the vlog the live till the end. If you have enjoyed, make sure you like, comment, share, and you subscribe to my YouTube channel for more and more content. If you want more of the lives, tell me down in the comment section. And you're going to comment up every post. Please come live. I'll come. And you know who ya? I will give you the life. So guys, thank you for watching. Now, I'm going to share my life. This is abusing. Vanosvika kamere saka muda kudza vanotiya mana live nsandaenda menya udza vanhu mashoko nsandaenda Don't forget to like and share good one ko baba yo chiregako yo regako yobo so mana ndikuda imesi tobatana pachikamu chinotera. You guys are amazing. You supported me this life. I didn't know kuti chara maviews akawanda dai so and all the people in abroad. I love you so much. Praise. Bye mana. Bye. Ndochienda nepapi. Apa. Okay. See you all. I love you.